Asante mkomaziko nanza kukurejeswa wangu asante ininika ndichambotora gemenzi rangu mkomaziko ndakada kupinda pamakandova gate paya kuti nditore serious asante kuzeni ndanga nditoripo paya dauti vanoziva kuti ashua ndichange nditori paground poita nda kupinda bozi zo registration zvezvika aiwa handirejeseka zvokuti ndiende kuchechi kwemumwe muna nditi ini ndiri kuda kungoenda chete kunoona zviri muhomwe saka asante tichange tiripo ipapo tichingonakidzwawo tichatosvikawo tikapfeka gemenzi rangu inasi kupfeka sutuba ndikupfeka gemenzi rangu netsvimbo yangu tsvuku yamunoziva ndichitopinda panjira magadhi andirambidza ndeucharenjika saka ndiyane ngwandara dzangu ka saka ndiyane ngwandara dzangu inini bozi ina ndizovhana kunzi ndibvise gemenzi nokuti ndachechi kwamwe kunopfeka masutu ndichapinda negemenzi rangu iroro rinenge richivheya ririmo bozi vandidedza. Ladies and gentlemen, sezvatogara tichitaura kuti pachano panapa toshanda nevaprofita vakawanda, asi muprofita muhombe watoshanda naye ane makore mazhinji zita rake richitaurwa ndimutumwa Madzibaba Masango. Kubva kuna 2008 ndo patakatanga kuvanzwa isusu but vanga vati fambei nebasa iri. Mutumwa togamuchirai. Ngomaziko toti muri sei makadi zvenyu muri yeZimbabwe makadi vateereri vose wepaZigo TV totaiwa mazuva zviri kungopisa zviri kupisa hanzi kune poto dziri kubhoira dzezvinhu zviri kuitika munyika. Unoziva kuti chinhu chinonakidza muZimbabwe ndechekuti every week kunenge kune imwe nyaya inenge iriko inenge ikangosiyana kuona kuti nyaya dziri kuwanda ndipopona. Yes, saka ndiri kuona kuti zvinhu zvinenge zvichiratidza kuti munyika medu mune vanhu vakadzidza. Ndiri kupaona mutumwa vanhu vakadzidza kureva kuti content inongoramba ichingoitwa every week pane chimwe chinhu chitsva chimwe chinhu chitsva ndokufamba kwemazuva tichitoenda zvichiita se zvichitofamba. Aiwa mutumwa ndakakunzwai tichitaura nyaya yaProfit Makandiwa yavaichalenja vanhu kuti vane chiprofita huyai, kana ana sekuru kana vanoonetswa nemadhimoni oro vanoonetswa nezvechokwadi huyai ndoda kuti ndione kuti munokwanisa kuona here zviri muhomwe mango. Ende imi makataura mukati vanhu ndavatsaba vanyanyo batana kola over nyaya iyi. Saka pane vhidhiyo rakaitwa naProfit Makandiwa nezuro vachiti vachiri kupushira donzvo ravo kumberi ende vari kuda kutoti vanhu vauye kuzorejista. Muri kuda here kuendawo? Isusu tanga tichida kutoenda sandi zviro sandi kusendera kuti mutotitora tiri pachechi pake paya tichidedzera kuti tauyawo ku 1 million. Yes. 1 million match tauya asi chakuitika ngomasiku ndechekuti taona kuti inini simaonera angu tiri kumhanya chinhu chakamhanywa kudhara. Ndomaonera nditese andiri kuita because kana yanyaya yeregistration obviously takurejista kuchechi kwamakandiwa takutende utswaka ima munere utende ndine chechi yangu I'm a leader chechi yangu anditeka dai pasina nyaya dzeregistration inzoka iko kutoningirikina zvokutoti ndanzoita nzi panozoita yechaos yanga yakatokosha kuti pa zvinhu zvifambe zvakanaka kuti katakundikana takawanda takundikana takawanda asi kundikana chaiko ndokwati singaite mari yainotorwa mukomaziko. Asi kuti isu paregistration papa inini mukomaziko chandiri kuona ndechekuti Prophet Makandiwa munhu wada kusumudza. This is pane munhu chabata shoko rangu chazorutenda henyu rimwe zuva pane munhu ada kusumudzwa asi patanga patanishwa mazita evaprofita vakawanda kuti zvizomeka sense kuti kana munhu uye achinge auya kuzonzwa kuti uyu ndiye azoona chiri chiri muhomwe pamwe chete ana papa iwawo wanditeka kureva kuti munhu wese akanditera munhu aona chinhu chiri muhomwe bozi chinhu chakashekesa kaichi saka ini ndikutoona kuti chinhu chakatogadzirwa kudhara ichi. Alright, mina ibude zvaya uya don't know. Pane shoko futi rakabuda rakataurwa naProfit Makandiwa kana makarinzwa hanzi munhu anenge agona kufembera chiri muhomwe mangu anobva aita shamwari yangu, anobva atoita muprofita wangu. Right, andimazvona kureva kuti da kubvunza ndiri ndachifembera inini nditeka vada kuti ndite muprofita wavo here chechi kwavo dzakasiyana akachanewa. Aiwa shamwari unoona kuonge uripo kuti urambe asi ndatini pachinhu chiri kugadzirwa mukomaziko chinhu
chakatambwa kudhara. Kutenda hedu kutoti ini ndakachiona kudhara chinhu chakatambwa kudhara. Kureva kuti pana profeti ari kutodiwa kusumudzwa kubva mulevel yaari. Akusumudzwa kuenda mulevel imwe. Yes. Saka igati achitaura ndochinjiripo ichocho mukomaziko. Kuwana kusatenda kana kutenda. Kuti muzozviona zvaita zvaitika. Because inini ndo matendera ndiri kuti ichitawo kuti vachaenda sande. Kuna profeta yera zvake ashanga izonzi ngatidai. Mungati uyu utori mutambo wekugadza munhu uprofita. Uyu unotonga utori mutambo wakagadza wakatogesetwa kudhara mapanzisi. Saka chinhu ichocho zvinhu zviviri zvaitika ipapo. Chitambo chagazetwa mumwe munhu kuti apinde papi ipapo. Kana kuti avachazotaura kuti nhasi dhera nhasi sazoenda kuservice kana yejoza. Aiwa mutumwa. Then mutumwa pane imwe nyaya yandiri kuona iri kuitika pasocial media. Inini ndinowanzongopinzwa hangu munhu yangu munyaya dzevanhu but ndinoda kuti vanhu tidzidziwo one or two things from that. Tiri kuona madzibaba vane mari singaite muZimbabwe vaita mabasa akanaka seWicknell. Vane mudzimai wavo wakasiyana naye hatinyaziva kuti ukama wacho uri papi wavainaye and mudzimai wakasiyana naye iyeye pane kuchinjana kwemashoko. Chinoitika mukomaziko ndechekuti munoziva kuti kumachechi kwedu totoita counseling yenyaya dzedzedzi. Vanhu mazuva ano mukomaziko vakangonetsana mumba vakutomhanya pasocial media. Social media inachanokwanisa kutivaka mukomaziko. Unoziva kuti mukadzi wangu inangoenda pasocial media utanga kutaura zvaanoda pasocial media ipapo. So zvamukutaura pana seWicknell kuti mudzimai wavo vari kuenda pasocial media achiita sei achitaura zvaanoda nditeka. Nyaya iyeye ndeyekuti vanhu vaiva inyaya yekuti kumamisha kwatinobva kwakasiyana. Ina chitokurudzira hangu kuti dai zvanga zvikwanisika. Soncha hamendi yesoncha nditi aifanira kuwana nguva nemadzitete. Hama dzake hadzifana kumurekedza achitaura zvinhu zvezvi handiteka. Aifanira kuwana nguva urayirwa kumaziko urayirwa kuchivanhu chedu kuchinhu izvozvo kureva kuti kana ndikakanesirana kuenda kumadzitete kana kumadzimbuya handiti kana kumadzisekuru handiti kureva kuti aifanira kuwana time yekuenda kunorayirwa kumaziko. Tine vanhu vakawanda mukomaziko vatiri kuona vaita zvezvezvi. Vamwe chiti takatuvakansera vamwe kuti ndizvida kuti maipa social media ndokuti zvakati social media ina zvainokwanisa kusomisa social media chaine chete kukunidzira chete. Social media ndepamakuhwa baba panokunidzirwa nyaya kana yakunidzirwa kureva kuti iwewe uchatowedzera mumoto handiteka. Sati kuti isusu mukadzi yedu dai angari mumwe munhu asikanganise vana vaive vanawo vana vaduku. Saka vana ivo inoti pachaona zvinhu zvichiitika kuisana kwababa naamai handiteka akufadze. Ende ndiri kuti inini ngavaenda vanorayirwa amai vai ngavamboenda kunorayirwa. Chiro inini wakandituka zvavo zvina dambudziko asi chandikutaura panapa ndechekuti dzimwe nyaya paFacebook apa tikwanise kutivakira imba yedu. paFacebook apa tikwanise kugadzisa zvinhu because panopaya vanenge vanhu vanenge vachitokunidzira baba mweitoti awataura toda kutonzwa kuti zvakambofamba sei kana mazvinzwa da vachitotora site. Yes, kana mazvinzwa zvichafamba sei da kubvunza mukomaziko. Makanzwa kuti tsoke ngatitaure titsoke zvaniseviki no akaita zvakati vakanza akabachira kanza akaita zvakati da kubvunza zvinobva pane zvinobva pana seviki no kana pane zvinochinjere pa upenyu hwako anoramba chinda live yake chete asi pa upenyu hwako iwewe pane zvinochinja chiri wataura kuti apana chinda futi chinochinja bozi already pamudzino nguva pamuntu munhu wangu angaita kuchengeta futi kuti pane vana handiteka. Saka kana pane vana dzimwe dzenguva vanevo vai baba vari kuda kutochengetwa mababa wavo andokona. Saka titarisira kuti vanhu vanofanira kugadzisa pachivanhu kugara pasi pokanzerwa handiteka. Isusu mechechi kwedu kuti takanzera vanhu vakawanda chero vamwe vasinganamati nawo takanzera bozi inokuti pane vamwe vanhu vandoti vakatinetsana baba munhu atanga kutoenda pasocial media inodhati atanga kuti tokanzera papi social media paipa mune matension avavengi vese kuti vauye. Prazo kuti zvikungoitika pasocial media zvinhu zvinongori fani. Umwe akaita nhumbu yake chaiye akutoenda kusikana atiri paexi achitotowa chekisi kuti mwanai una akutonhengera chamwari akutori pasikana iteso akutarisa kuti mwana akati ari pasocial media zvinopa vavengi kuti vavengi vapindire panzvinhu zvakadaro. Hazviroyesa ere izvo zvinotoroyesa handimukona zvinhu zvinoroyesa zvinhu zvakadaro kureva kuti tete vaya zvavari kuita zhanditeka vamwe nangu vakutosimudziwa mhepo wapaona vakutosimudziwa mhepo sikuti vanhu vaive dai vanamata mwari vaitira zvakanaka. Enda zvisuvira kuti seviki havakwanisika kuita zvavanokwanisa kuita pane nhau dzirikiitika dziye vanogona kuti protecta saidi ravo handiteka asi neminamata zvatiri kutanda izvozvo.
iwo tete vaida vakwanisa wawana nguva yekunamata Mwari chete varega kuti vanhu vange vachitofolowa vanhu kuti izvo vanhu vatoziva kuti nhasi kune nyaya dzakati dziri kuitika kune nyaya dzakati dziri kuitika iwo kuti zvingamise munhu kuti asadza izvozvo ende iwo futi iwo hafu vakabenefita kana anything hazvinhu zvipi izvozvo tiri kuti ngavaende kuhama dzavo vakanserwe vanhu vai saka zvakafanana nemukadzi vakanetsa zvakafanana kanetsa nemukadzi wangu inini mukadzi wangu aenda pasocial media vatanga kunditukirira pasocial media kuira social media iyoyo ndiyo uchadya ndiwo atete wako iwawo ndiwo chakugadzisa iwawo wandokona mangwana kuti uchitanga kuti sorry yeye dzimwe dzenguva ndotanga kuti dzochidzokera pasocial media utaura kuti sorry anditeka asi hapana zvichabatsira watopawa munhu mukana futi wokupinda papi ipapa andokona saka tiri kuti amai vai vaida Mwari avaita zvakanaka vawana chinhu chinonzi Mwari mukati mehana yavo plus varume havadi noizi varume vanotya noizingomaziko dai nditoni ndina hama yachoka ndaitobva ndatoziva kuti handisi kuti angundisopota sevekino asi ndikuti ndezvitongoripo bcause already isu totarisa kusaingomaziko ndikachitaura nyaya yaka totarisa masaidzi ese asi already ndikutonisa kutoona kuti apa amai vanditaurisa wayo vanditaurisa nditeka dai Mwari vaita zvakanaka vakomborerwa naMwari vaitwa zvakanaka ini ndikutaura panapa ndiri munhu waMwari anditi mapona ndikutaura ndichitaura kuti dai Mwari vaita zvakanaka mangwana chero kumwe chero kumwe kwaanogona kuzinda kunoroorwawo mangwana ke vanhu vanotoziva kuti kweke kwavanobva kune hunhu netsika zvinooneka mukutaura zvinooneka mukupindura murume apona saka kune mutaipi wamwana mai vari mudzimbomba vari serious vanotaurisa zvitwa murume anoitwa yese yese saka murume anopedza vatiza andokona ndikupaona saka vanhu vakana murume atiza mubona bva kuti aiwa murume anganaiki vane chirwere chiri kunze no kwete haisi ndo nhauba asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu ngavanzwisise kuti maboth sides ese chichikumboitika mukadzi wacho anopererawo pakutaura ndinapona saka zvinhu zvakadaro zvida munamato izvi mukomaziko zvida munamato izvi zvida munamato munamato necounseling yes ndo zviri kudiwa pana mai vai vanditeka nevamwewo vatiri kungoona uri kuenda masocial media vari kungonga vachingotaura zvisina basa ndokona so zvakafanana mazuva ano vanhu votsvaga mafollowers nezvinhu zvisina basa rese unotona mwe munhu ari pasocial media anditeka asina kupfeka ari mumba achitamba mukadzi anditeka yakachenere mari iyoyo kana ichinge yauya mukomaziko anditeka asi kuti ndo mararamiro yavo kuita asi tikuti hatisi kukurudzira kuti vanhu vatsvage mari nenzira dzisina kunaka ndimapona vanhu ngatitsvage mari nenzira dzakanaka mukomaziko zoti zvafana kuti izvozvi zvinhu zvazvezve pamwe zoti social media ka mangwana vana vakanokura vanoona amai vari pasocial media vasina kupfeka vachitamba ndiwa mai yedu neyava ndokona kuti watanisha hunhu hwako wabvisa hunhu hwako vanhu ngatimbodzoke pahunhu netsika zvinhu zvinotibatsira mukomaziko alright tochipinda munyaya dzinenge dzakati koshei futi makapa chiprofita chenyika toramba tichinamata here kana kuti zvinhu zvinenge zvakaziko ndati ngatirambe tichinamata zvinhu zvina kugadzikana ngatirambe tichinamatira nyika yedu Mwari tiite zvakanaka mukuzvinzwa tiri kunamata nanhasi tiri kunamata pamaziko nokuti mhepo iri kuvhuvhuta chete nanhasi aisati yapera kuita sei kuvhuvhuta mukona takapa chiprofita ichocho pachiprofita kuti goroni kune magutwa vamwe vanhu vakati aiwa gutwa yapi vanhu ngavainze kuona shuwa kuti zvatiri kutaura zvinhu zviri kuitika ndimapaona saka tiri kutenda kuti zvese zvingomasiko zvinhu zviri kuitika saka Mwari afanira tiite zvakanaka vanhu tirambe tichinamatira nyika yedu tirambe tichinamatira kuti zvinhu zvirambe vanhu zvinhu zvigadzikane munyika ndo pane nyaya yahombe ipapo then maprogram after pane zviri kuitika zvese izvi zvekuti kuri kubhejwa ma1 million kune vari kunetsana kune vari kudii vanhu vanongona vachida kuziva kuti mazuva amasango achiri kupfuurira mberi here nemaprogram avo maprogram ndiyati kutopfuurira kumberi izvo ndikatarisana kuenda panzvimbo yechinhoi manje so ipapo ndichakupai date ndichange ndiri munzvimbo yechinhoi chiita minamato yakasiyana siyana chichibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana ende mukomaziko chinonakidza ndechekuti vanhu vari kuuya vachibatsirwa nhau dzemamarriages idzodzo malokisenda tiri kuita animapaona nhau dzevanhu vakabirwa tiri kugadzira minamato dzevanhu vari kurwara nenjere tiri kugadzira minamato nyaya yematumbu iyi hatisi kutoimira mukomaziko vanhu vakasvimba matumbu yeiyei vanisina shande mumba varume tiri kugadzira musana zvichifamba ana mai tiri kugadzirawo mudzimba dzavo zvichita sei zvichifamba saka zvinhu zvakawanda mukomaziko zvatiri kubatsirana nazvo zvinhu zvakawanda mukomaziko zvataona zvatabatsira vanhu vakawandisa chaizvo handiteka vanhu vachiyambutswa aino kuti pasocial media mukomaziko hapashaike chero vanoshora ukaona kuti vamwe vaitaura kuti makandiwa akadai vamwe vaitotukirira makandiwa wacho vamwe vaitotukirira isusu kuira kuti hatitarisiri kudiwa navanhu vese
kuti isu ana matambudziko mukumaziko vanhu ngavauya vabatsirwe chaizvo nesimba mweya waite zvakaita zvakanaka mukupona ipapo matambudziko mukumaziko vanhu ngavauya vabatsirwe unoshandisika mumwe anenge ari pasocial media kuti mbavha handina kana chinhu chandakamboutorera ende kuti wausati wamboya kana kwandiri handokona saka tochiziva kuti isusu toda kuti vanhu vane matambudziko vafambe zvavaite sei vauye mukumaziko vabatsirwe vari kunze kwenyika vanobatsirwa patelefoni handimukona vari kupi nekupi vanobatsirwa patelefoni handimapona ndatoshamisika mwe ndibvunza musunanzi ndakaona nguva mutetaisa hangu patakaita program yeye kwamakandiwa ndikanza mwachibvunza nzi ndomba maanogara imomo ndomba papi aiwa isu hatizvirove matundutu mukumaziko kuti tine zvinhu mwari akatikomborera mukumaziko ina ndiroji ndakakomborewa namwari ndinemba mukumaziko paipai pabasa chete paipai papo kurugare handigari kurugare ini yes handigari kupi handigari kurugare imba yebasa chete ndine kwandinotogara kwandine imba yangu hombe neimwe yandikupedza kutovaka hombe yekuground nefu nga munoiziva handiteka saka vanhu ngavazive kuti vanhu vamwari havangotambwa navo handimupona isusu vachifuta tambo nevanhu futi ikonzero chii kana vanhu vaya kwatiri isusu vaya kupona isusu totarisira kuti vanhu ngavatarisa zvinhu zvakashata chete pamunhu saka pane mumwe munhu akatondiona so ndakabuda pasocial media anobva anzwa kunyangarirwa neni chaizvo tinenge ndakamutorera mukadzi wake arati kuchimwe chiri vamuzva kuti usavenge munhu asina mhosva nani newe saka tisi kuti isusu mukumaziko kufamba hatisi kumira kufamba matambudziko ano vanhu vakawanda tiri kuona vanhu vachibatsirwa mamarriages macouples uyai tikukanzerei vane dzimba dziri kunetsa animapona minamato cheiripoka dzimwe dzimba dzatanga dzatabatwa minamato yes dzimwe dzatanga dzabatwa chi minamato ndikupaona then tichivhara tida kuziva kuti zvinhu zvaita sena nyuchi makonye hozhwa munoita wei aiwa ini handite izvozvo ndagachitara kumaziko panapa inini zvenyuchi handite zvehonya handite zvana hozhwa zvo handite sengo handite kune vakatumiwa zvinhu zvipi izvozvo ini ndoitawo zvandinokwanisa kuita sei kuita zvinoenderana neni mukomaziko zvandinoziva ini mukomaziko vanhu vadi mafilms ndinopona yes saka tikuti vanhu ngavakomborewe namwari vanhu vaitwe zvakanaka namwari handiteka navo vachibvayo vaitwe munamato wakasimba kana vaite minamato wakasimba pamusoro pemarriage kuti mwari avaite zvakanaka nokuti paipai panotaurwa mashoko panosimuka mhepo asi mwari ndiye anokundisa zvinhu zvese orit sikaimimi hamusi kuonereri vachibvayo vane mumwe mudzimai zvava nomumwe mudzimai handiteka zvava nomumwe mudzimai uzochendikapa nchokuti mhepo paingona pesumudzwa futi zvongoramba zvichitendera zvakadaro futi handimakuona kureva kuti kurwiswa kana kwacho kwakanyanya manje kwakaenda pasocial media papo vavingi vakawanda kupindira papi ipapo isungoti ngavanamate mwari aite zvakanaka ende 2 ivo amai vacho vaimbowa amai vacho vaimbowa mudzimai wacho tikuti isusu dai vawana nguva vanamata mwari vaita zvakanaka aiwa tiri kupanzwa ladies and gentlemen vanhamba mutumwa masango ndo ari kubuda pascreen apa vafonerei munodayirwa aidha naivo kana nevakomana vavo moita booking kana munoenda kuchechi munongoenda kuchechi ndo kuchechi kurugare ndokuchechi kusejari kusemusemikoko zvinongoenderana zvakangosiyana kuti chechi tine chechi tine kumba kwatinoita maprivate yes kuti vanhu pana vamwe vasingadi kuonekwa totaiwa svika mitese mubatsirwa ndimapona ende 2 mukomaziko toda kunamatira isu toda mukomaziko takatosimba ende singachi kana kuvhunduka handiti nokuti zvamwari hazvityise andimapona asande mukomaziko ndanza kuti kukurejedzwa hangu asande ininika ndichambotora gemenzi rangu mukomaziko ndakatopinda pamakandova gate pai kuti nditore serious sande kusendi ndichange nditoripo pai da kuti vanhu vaziva kuti ashuwa ndichange nditori paground poitaudza ndida kupinda bozi zveregistration izvozvezvika aiwa handiregiseka zvokuti ndiende kuchechi kwemumwe munhu handiti ini ndiri kuda kungoenda chete kunoona zviri muhomwe saka sande tichange tiripo ipapo tichingonakidzwawo tichatosvikawo takapfeka gemenzi rangu ina handisopfeka sutuba ndikupfeka gemenzi rangu netsvimbo yangu tsvuku yamunoziva ndichitopinda panjira magadhi andorambidza ndee ucharenjika saka ndeyane ngwandara dzangu ka saka ndeyane ngwandara dzangu inini bhozi ini handizofanira kunzi ndibvise gemenzi nokuti ini ndaya chechi kwamwe kunopfeka masutu ndichapinda negemenzi rangu iroro rinenge richivheya ririmo bhozi vandidedza baida mazamutumwa with that we are out.